Katiza, katitotliwa.
Amen. Unoti asvika patsime rogarengaruvere sura. Yes. Unoti mai ndipeiwo mvura ndimwe ambofa nenyota atuma vadzidzi vake mukati meguta rogarengaruvere sura. Mai vanotarisa zviri panyama vanoti iwe mujudha unotikumbira mvura hatifambidzani patsika rogarengaruvere sura. Jesu unoti kudai maiziva kuti anokumbira mvura uyu, kudai maiziva maitokumbira mvura chaiyo kuti ndikupei iyo mvura iyoyo kuti kana mukanga maimwa murege kuzova nenyota. Haleluya. Amen. Mukadzi unopindura unoti zvakanaka ndinoda mvura iyoyo kuti kana ndikanga mandipa mvura ndikaimwa iyoyo ndirege kuzodzoka patsime pano ndichichera zvemvura. Jesu vanoti zvakanaka mvura ndinokupa asi enda unotora murume wako. Handina murume. Haleluya. Mai vanopindura vanoti handina murume. Jesu unoti zvokwadi. Amen. Nokuti wamunaye wechifaifu uyu naye hasiri wanu wenyu. Amen. Dai zvakaitwa kwauri iwewe waidzamba-dzamba, kudzamba-dzamba kana kuti kuvumburuka pashoko. Haleluya. Amen. Nokuti kana vanhu vakaudzwa the deepest zvakavanzika zvisikiriti vazhinji vanogomera. Amen. Hakuna munhu waita straight forward kungoti amen. Mabasa anorema aya. Vamwe ndakanzwa uchinzi hazvichanzi kutadza munhu, zvanzi une weakness. Una kupurudzira chivi kuti no havasi kutadza, but there is a weakness. Haleluya. Nona vanhu kuvumburuka pashoko raMwari havadi kutenda kuti Davhidhi unoti angoudzwa kuti iwewe wakatadza. Mvere wakaburuka pachigaro chomushingo akachema. Rogaringarive nesuwa. Amen. Hazvitori maminitsi kuti iwe kunyangwe neniwo kana iniwo nhasi kana ndikaudzwa chakaipa changu ndikati bvuma chiripo ipo ndikati tenda ndikachireurura, kangamwira yangu haitori maminitsi kuti iburuke kudenga kuuya pandiri. Rogaringarive nesuwa. Asi imimi muchitadza vanhu kana muchienda kundonyengetera pamberi paMwari, vashogara kuti munoenda netepimezha. Amen. Rogaringarive nesuwa. Baba ino kuti zvandakaenda kumutsanyo 2 days
Mwari vanotofana kutoti zvandakakumbira zvidini ipapo nekuti wakatobata katipi meshi. Paya pawanyora kuti dona subject iri haiti kudii Mwari vandirasha. wakanga usingabati tape measure yaibatwa rugarigaro nesu. Yesu unoti achitaura paya pana Luka 18 rugarigaro nesu. Ramba uchigogodza, ramba uchinyengetera, ramba uchinyengetera rugarigaro nesu. Vazhinji vedu tinototi ndakamuri ndaenda kusowa ndichitonyengetera ndikanyengetererwa nyangwe namabhishopi ndikadini asi Mwari havana kukukangana asi vanhu vari kukanga Mwari. Haleluya. Saka nokupona kwedu kunoda kuti tirambe tichinyengetera rugarigaro nesu. Jesu unoti ataura nomukadzi, mukadzi abvuma. Mukadzi unoudza Jesu kuti imi vaJudha imi munonamata kuJerusaremu, isi tinonamata pagomo apo paGerasimu apo. Rugarigaro nesu. Jesu unoti nguva inouya nazvino yatovapo. Rugarigaro nesu. Vanonamata Mwari vanomunamata mweya nomwoyo, nokuti Mwari ndimweya. Rugarigaro nesu. Ona vaJudha vaitovimba netemberi. Rugarigaro nesu. Ndoziva kwavaivimba nako ndekupi? Kuya kuseri kuya kwaiva neShekinah light kuHall of Holies. Rugarigaro nesu. Ndozavaida kuudza vaiurayira Jesu kuti unoti temberi iyi yakavakwa namadzibaba edu makore akawanda kudai, so iwe what? You are mocking God. Rugarigaro nesu. Asi Jesu waivaudza zvinhu zvimupractically kuti Mwari kana achinamatwa unonamatwa mumweya nomuzvokwadi. Haleluya. Haleluya. Nesu zvinoda kuti tinamate Mwari mumweya nomuzvokwadi. Rugarigaro nesu. Kumwe kupona kuti svikiri nokuti ndinoita kuna masungawo ndinyengeterere. Unondinyengeterera kana chikosorwa kana zvinhu ndakatsindiwa rikapora, asi zvivi zvangu hagoni kundinamatira uyu. Zvinotoda iwewe muridzi wacho. Nyaya yekuporeswa nekukangamurirwa nekuregererwa zvivi zvakasiyana, nokuti vamwe havanamati pamugariro wavo. Vanoti kana vachinyengetererwa nabhishopu utoti nokutenga ndinende nokuti ndanamatirwa nani. Wakambona mate iwewe pachako. Rugarigaro nesu. Wakambozvitsanyira we. Rugarigaro nesu. Zvatinoda isisi personally ngatizvinamatirei vanamhari kutozvitsanyira nokuti tizviwane. Haleluya. Haleluya. Kufa nokumuka hakungowinje. Haleluya. Asi kunoda kushandirwa. Ndidzo mashoko edu. Korinde chipiri 5 number 6. Number 6 inotiyo Kuya. kuti titange tadzokera Hebrew 11 nenumber 14 number 13. Ivava vose vakafa vachitenda vasina kupikirwa, vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure vakazvikwazisa vakatenda kuti ivo vaeni navafambi panyika. 14 number. Nokuti vanotaura zvakadaro vanoratidza kuti vanotsvaka nyika yavo chaiyo.
15 number nokuti kana vairamba vachifunga nyika iyo yavakabva kwairi vangadai vawana nguva yokudzoka 16. Amen. Aí, assista.